Welcome to Zim Celebrity TV. Murise kuma TV ese enyika. Mapostori for Seviknel, mbava for ED. Mapostori ajamuka kudedza kuti kuna Seviknel usaende kumasowe se uchisungisa ex-wife wako unoziva kuti nevana naye ubva wasungisa nemu namai vake. Chichakadaro chinenge ngoza usi mupostori regeza zvauri kuita dzikama. Handizika kuti kudetera yamunhu zvachitaurwa nemamwe mapostori naye baba Steny nababa Wikinero nababa Lawrence. Miteuro yatinonamata inodayirwa here umwe munhu wakamisa mujere iri nhau yemhuri so ine kungonetsana. Ndangoti ndingobvunzawo zvangu kuti miteuro yenyu yamuchanamata nababa Wikinero mangwana nhasi Friday inodayirwa here? Inodayirwa here miteuro? Ndizviri zvekuti baba wedu baba Wikinero ndiwo vototi zvese zviri right kana kuti vanoda rudzidzo. Ko zvari bigger bridge akadaro bigger bridge vanoratidza unhu hwekuti no ini ndinoregerera. Paya pamunenge muchiti ndiri mukuru handitauri zvekunyepa. Baba Wikinero, mangwana musaenda kumasowe kusvikira mabvisa udzimai wenyu naambuya mujere. Baba Wikinero, kana muchida kuti inini nevamwe vapostori tizoti baba Wikinero zvichokwadi vanoregerera mukadzi wenyu avo ndiambuya havana negotiations. Mhosva yecyberbullying fine is $100. Asi mune chokwadi here kuti imimi mukarisa mukadzi mujere nenhau dzisina basa? Ndane chikumbiro. Kunetsana munganetsana, asi mukadzi naamai vake azvisangani. Amai ava vanoda kuregererwa kana muchinetsana nemukadzi, asi uye vese vanofanira kuti muvaregerere. Saka ndiri kuti baba Wikinero, mangwana musashedzerawo zana yemiteuro, nekuti munoshedzerawo zana yemiteuro mwachiridza tsamwa. Ndatongotaurawo zvangu ine.